Kona ewe select. Wageza ere. Ngikose. Wageza? Ndageza. Wakageza rini? Ndageza sura nesuro. Iwe. Usingadi ugeze wewe. Kuma wamunditsomere kumakusena na. Ukutsoma chikwe wageza ere. Unokuita mwedzi mingano tinogeza. From 6 singadi ugeza. Mama nego mandimukirira kudaro. Notenga ere wewe. Ndimbodzira mushana wangu mama kungoya musindi arasa pana pandakazvigarira ndambokunetsa here ndisanda kusiye muri mumba. Mira. Bondi mama munhu anombomanikidzwa here handi akatanya kuchetu. Oh, sipai enda unogeza. Oh, sipai. Mama, ndo sipai andakudza inondisa mapundu ifesi. Mapundu echi? Inondisa rashi sipai iyi handigeze nesipo yakadai. Ndakudza kuti sipo dzenyu dzamazaona hadzidiitire. Wakatenga sipo pane wewe? Inondisa sora muda ndirware. Muda ndiganye chirware. Ana mama, ndikuda kutsoma makusina nangu achandide panapa. Oh, Traore. Ndinogeza. Rumidzi. Ndoda kuonogeza. Traore ndakudza kuti ndinondisa zvinzvima. Ore muda ndigare chirwara pano. Iwe kainzwa ka? Mama musanditsoma mimi. Unaziva kuti uchaguma unoroja iwewe. Unoita kuti wako kuchiroja uko. Wazvinzwa ka? Muchatondide panapa saka handisi mwana wenyu musingatore zvinhu zvenyu. Ndakudza kuti inini kugeza wewe akumanikidzwa umwe munhu. Saka ndikatora nenyumusana musina munhu ndotorwa nenjuzi manje nini. Iwe uri kutoda kuita zvekutamba neni iwe. Unoita zvekutamba neni. Takatsanya kakuchechu izvi takanzi 2 months zvekutsanya ndani 9 days. Chechi ipi yako yakanotsanya kupiwe? Chechi yedu kai kumusoro. Mumzuva aka mumzi nditoona mazuva warungofevhera wasitana iyi unombomanikidzwa kugeza. Ya wakaura handiti tochiona kuti ucharega ugeze. Mama munonditira utsinye ka. Utsinye wakuita sei? Tanogeza kwa dzisembe dzako dzanyorova idzo. Magara mundide panapa ma. Ndidi munhu asingageze. Kurumidza, tora sipa iyi. Mama mune utsinye mimi. Nonsense. No dzishomani. Kuchitonhawo dai mundibire mvura ko munhu anombomanikidzwa here. Ndoda kuriona shai renjuzu rachona iroro. Nekwakariwana shai iroro. Garibude tu. Ameno zvenyu chatongwa naMwari. Inini ndakanzitsanya kuchechu kuva mundibira mvura. Hauzive kuti vaMwari chai vakati cleanliness is next to godliness.